saka watichioni yaiva nemusombo wanga wachiti musombo ari serious pakuti zvoni havadi kugeza ende bhiya ravo 1 foot inokwadza appetite anywaiziva zvekuti anenge asafarira kudya maitsi ndo akakosha kuisa chinhu mudumbu ndo zvakakosha ivo hamene kuti chii havazoda here kana kuti ndo zvazviri handaiziva saka ndoona sekuti azi musombo aimbonzanziye mushonga wekuspray remaruva wati uka musombo kaka ai maruva zvezvuwa saka haya zvosiyana zvekuti haya plus inyaya yekuti vanhu kamari kavanowana kanoenderana nekutenga bhiya iroro saka ndo urombo unobva waitika pamusombo pekuti munhu akutenga bhiya rakachipa iye anobva akuchipawo waizi achageza achadya kana kuti kati istress here ndikafunga kuti istress saka poitwa sei hurumende toda kuziva kuti hurumende ita sei sezvo uriwo unofamba mumastreets kaumu ngavava vape chikafu vanovapa chikafu vanowaona kupiwa vachigara mumasabhabhu vanonga vaitorana madhona engoti vanongokwanisa kupota vachingoti ngavauya kuzotambira chikafu nemusombo kokusunga vanhu vacho vanotengesa musombo munhu wemusombo uya angatsvaga kurarama wo anotengesawo kuti mhuri aichengetewo madhoni sekuchikoro ava vanenge vachiuda vasina mari ndo vari kutaura zvakanana tapsa basa anoziva kuti vane musombo vanogona basa tapsa akafacha tapsi uyu mawereda ayo paint uyu painta angati intelligence anga akangwara shaa zvandorwadza tapsi kusadya maitsi aweziva maitsi anenge asikase mudumbu bcause panoda nyama yakabikwa yakagochwa izi dzine mafuta dzedzeze zoti kaina mudumbuka bhiya panorumwa pepe kana mudharaungwa ndo zvakamugohweza anokuziva mudharaungwa nde dimbari ndewe kwa una makamuriwo eka inyaya yekuti bhiya kasingati singadyi ariwa musombo musombo amukira parabhata pakamutuwa makuseno short atoda so akuya kutomborara no kana graft kugeza hapana waiziva saka akazoenda mawere iwe uzoona kuti vanhu vakawanda vari kufanira nekunwa musombo vanhu vakadonha meja akaenda akakolezi yangu amungeta meja muchini musombo takatofambira nyaya dzacho chiti usikuda kwedu waizi kana mufana wakuda misheki sha uyo wematai apa sha ndakazomupfunza marimwe zuro apa kapa ndikatiko misheki ari kubva sikumuona ziva ndakatozva ndakagohwa sko nenyaya yemusombo saka tikangoti zviri dangerous zvimauyu vanhu vanongozvidowa mhenu zvavo ndozvatikangotaura maiziva iwo unonwa handimwe handoita zvekusipa unongosipa chete pamagaisi ndikapfururi ipapo unongosipa handikazoshoora but handisi munhu wekuti ndonoutenga nemari yangu yemuhungu musombo ndiye unogadzirwa ne but mvura inenge iripo kozoita zvimwe zvimauyu zvasingazoziva zvimauyu zvimaistiwo zvimwewo zvekoko waizi zvimwe zvimatavi maspirits mabrands kaya but mabrands pamwe anenge akaexpira but anenge amwiwa time wese takwana uzoni saka musombo nemutoriro chichiri nani hapana saka vanhu vanofanira kumbokandwa kamukati musandomu zvitorrai zvakadaro amutemo unongo right ukona kutora kuti vanhu vanga vasungwa vasizokumira zvitorrai because unoya chikundibowa cheku iwo hauna kana handava ndirika neshoti rakabata nehandava aiwa hauna ndatozviona une 3 mashoti wazviona siya woplasi kugadzirira kamai mwana achazoti ndiwera mana ndakupoti takati kuti shoti rangu masports unongoda kugadzirira zvafana ne6 afunogara kwakavirikidza 7 apa ndezvekubasa waizira zvekuti ugideon una basa kwangu andoshandawo kunoda kunokwadza hembe waizi zvokuti ndifana kunge ndipo ndichazotenge ndakutakura endo waizi saka ndichitaka kana ndaremerwa mawetsi aya ndakavirikidza handirwadziwe paskini waizi conduct yezvinhu waizi ndiyo ndii ndakaitira ko andawe sei usikaidi kuisa andawe pakuvirikidza pakwepo
chitru aya man rasta chaiche kazhinji zvinhu zvakawanda kuna mabhidza ndina kana manicklace kumbozvona kana nzive ona ndaona buru zvinhu zvekuti handitori zvinhu zvakawanda wanda kana kutima wakambozvona ndandite yona kuda musupfeka ndava kuda muacademic kunitedzerawo academic academic muza academic munhu muchaichai but nyange mazana una mari ausizvona mwana wachingoti plus anenge ane stress yemufano wake mishekwa izi saka asara nani asara nemumwe mufano saka bho anogara kuoplu saka bho ndafunga panga ika ndikati saizomwandira sana akadaro but mini brief aba afana ita plan asi zvindozikanwa kwa ndakakupa mari unogona kutenga mini brief ndinotenga umbosiya zvekutenga mutoriro ndinotenga da kuiona wena serious boza kutambisa mari usina mini brief zina kunaka it's true yes afada gara ipapo uda kuenda upi katsaka chama ndibobhema naye kuchiri kuseni cha gasi roro harichasumudza moto iyo saka kombanje dziri sei mbanje dziri bo for meditation plus wakangokula handi ndo zvanonge wachifunga munhu kungoita waiziva handi angozvara zviri kwera mana zvongoti wanenge kuzozvibatiro padenga wo ndianenge akufungidza ndozi but kana mbanje dzakakura iriko zvamufanira negluka netinasi handiti angokura zvichirohwa but imi makatokwanisa kakukunda kuzvisazvibata ndo pamakakunda midzi yacho glu netinasi zvikurwa nai mabunduru kupi muloka mstreet mumarengo mutaundika anotorova but haoneka achirova zezvekuti tikunomuona chinhu achirova anorova akahwanda pake ega iwo wakamborova glu kana tinasi handina aichaina mubva ndatombobata izvo chandakabata ini mapiritsi mabububa mapatani andati musombo ndakamboda upinda pandanosiya pandanota uite chamba ndo chandakaramba ndinacho mabhiyazi ndichibato 1 wasiya kamutoriro kamutoriro ndokandaitika yake weekend akandirova akantorova ndokwana kutoka nzindokandorova boys ndezvongotiwo weekend plus apa ndatosiya zvinhu zvamataura ndafana kubva ndangosiya bozi akausike kahwani siya wasiya ndakuta zvimwe vanoda kuti kuona datswai kama artist edu avari kupera because iwo wanga uri artist anoimba zvakaipa zvinonakidza futi zvinofadza vanhu zvine courage mukata ndika haya nyaya yekuti una covid vaipe covid ndiyakazangoitenge yachiidonzidza covid yakanoti isati aenda pasi kozi yakazonoti break tikatadza unoita zvinhu long time maiziya ndo patakabva tangotanga kuita sanzibika kubva ipapo nanhasi but maartist atina kupera because taenda riperi but kwekuzongonoitira zvinhu ndokwatakazongoshanda saka chititaura pekupedzisira kuti vanhu vemusombodhiya vasikapfeke manda kuti vaita siya avavo wakamirira hurumende vanhu vemusombodhiya avo vada kuti ngotengerwa tonoti vatenge vanoregedza kupfekera kutengerwa naniwo vachitenga musombodhiya vanodii ngotenga nemari yavo vadingotenga nemari yavo asi saka tinoita sei tokosiyana nayo ikati zvikutirwadza izvi kutondirwadza kuti munhu anenge akadhakwa asina ndava hazviite semunhu mukuru saka vada kurohwa but kuti tivarove futi ka havana kusimba kana mwambozvona havana kusimba vana kwenda nekawavakakawa anogona kungodona ubva it's obvious inde sambukanda munhu mbama musongo roako murasta paunoziva kuti akasimba waizokanda wemabhiyazi kana vamwewo kwete wemusombo neweblue waiziya avarohwe kuti akambovavharira mukati akambovapinza mukati vakavharirwa mukati chikafu vada kuendeserwa yanditi
hairi bo bo